vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma muri sei? Ndauyawo panapa ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Kune avo vanenge vachida kundibatsira, ndinongoti Polato ndibatsirei sezvamunenge muchinzwa kuda kuita. Kune avo vanenge vachida kupunira museve, aiwa ngatisanganei mucomment section. Inini hangu handina nguva yekuswera ndichipuruzirana nemi naika. Changondiunza panapa inyaya yangu. Kana waona kuti unenge usina zvekukomenta paconfession yangu, unokwanisa kungodarikirawo oenda pane imwe nyaya yaunenge uchikwanisa kukomenta, noti kukomenta pane zvimwe zvinhu zvekuti nyaya dzacho haukwanisi kuzodzipedzisa nekudzimiririra nyaya dzacho idzodzo. Saka changondiudzawo pano, it is a very simple issue, uye zvekare ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Tongobatsirana mune zvakanaka naika. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa. Ndine mwana wangu 1, ndinogarawo muno muHarare. Saka ndine best friend yangu. Best friend yangu uyu anondirwadza, anondidzimba mwoyo. Saka friend yangu uyu iye ane murume wake Bo. Murume wake anomuchengeta, anomubata zvakanaka. But pose apa ndaishaya kuziva kuti friend yangu ndomuparadzirawo marriage yake sei. But now ndiri kuona sekunge ndava nemukana, asi ndiri kungodawo advice kubva kune vamwe vakambozviita before, kana variko vakambotorerawo mabest friends avo varume vavo. Please my dears, help me. Ndinenge ndirimo mucomment section imomo. Ndinokwanisa kana kutoshandisa nyangwe ghost account kupindurana nemi. Saka nyaya iripo ndeyekudai so: murume uyu anoshungurudzwa nemukadzi wake, munhu wekutongoti ane mwoyo wakanaka. Kana ini atoriwo nenguva dzekutoti anotondipawo mari, ototi mainini oitorai mari iyi. Friend yangu ndiye ane big problem manje. So this friend of mine mukoma, iye anotongoita yaanenge achinzwa kuda. Apa akatopiwawo permission yekuti unonwa, but munhu kana wanzi inwa doro, pane paungazongofamba here uchingoenda kunyange kumaclubs pose paunenge wawana mukana, murume wako asipo, munhu wava kutoenda kubhawa. I don't think kuti zvinhu zviripo izvozvo. Ndo zvaanoita. Anoti kana murume wake ari kubasa pa-night shift, anobva atoenda zvake kubhawa, mufunge zvenyu. Saka inini hangu ndanga ndafunga kuti murume uyu ndimutore ndidanane naye, because wanguwo bhangu, munhu wekutongoti akatongodhakwawo zvake, haatomborina kana plan yekuti unoona kuti uyu munhurume anoronga ABC. Hapana kana chinomborongewa. But kana ndakatarisa murume wefriend yangu, I can see kuti uyu ndiye anonzi murume Bo. Saka ndanga ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirewo. Vanogona kundibatsira by the way. Vanenge vasingakwanisi kundibatsira, haisi mhosva, kunyarara ndo problem yenyu maZimbabweni. Nepamunenge musingakwanisi kubatsira, munenge muchida kungonzi ataurawo. Saka kana usina zvaunenge uchikwanisa kutaura, it is not a sin kutaura. Unongoramba hako wakanyarara. And handimbofi ndakakuchengetera chigumbu. Ndingatokuchengetera chigumbu kana ukataura zvimwe zvinhu zvekuti unenge usingatozivi kuti uri kuda kuzama kuti kudii. So kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndirimo mucomment section. Ndinokwanisa kudzoka neghost account to those that would want to say negative stuff. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hamene kuti vangu vachida help kana kungodena havo vanhu, but ivo ndivo vanoziva kuti mission yavo iri papi chaizvo chaizvo. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi pakati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndinoda kureurura kuti ndakajoina Satanism
Zvino pandakajoina satanism iyi ndaifungidzira kuti ndichaita mari, but handina kana chandiinacho. Kusvika pari nhasi ndinongoshanda ipapo paplot pandainge ndagara ndichishanda, ndinoshandira umwe murungu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so kune imwe church yemavolunteers akabva kuNigeria vakabva vachizouyawo kuno kuSouth Africa. Mushure mekunge vauya kuno kuSouth Africa vakabva vachizotanga kufamba vachipa vanhu zvimapamphlets. Nerimwe zuva ndakati ndaenda kutown, saka musi wacho iwoyo makombi akapera, ndokubva ndafamba ndikaenda kuhiking spot kuti ndige ndichizokwanisa kuwanawo motikari dzinenge dzichizodarikawo nekumaplots, because kumaplots kwandinogara padhuze neN1 ndo pandakabva ndachizosangana navo varume vaya. Ndakamisa motikari yavo, then ndokubva vachizondipika up vakandibvunza kuti ko uri kuenda kupi. Ndaifungidzira kutoti maybe vanhu ava vainge vatori matsotsi because vainge vari vanhurume nemukadzi 1, but ndichingonopinda mumotikari vakabva vandivimbisa kuti ivo vainge vasiri matsotsi because ndakatomboda kuburuka ndichiona kuti vainge vari maNigerian. Mumwe wacho akabva atoburitsa mapamphlets aya vakabva vatondiudza kuti vainge vakabva kuNigeria vakauya kunoko on a mission, on a volunteers mission spreading the word of the Lord. Ndokubva ndatongonyara paya kuti ndinge ndichiburuka vanhu vari kufamba vachiparidzira vanhu shoko raMwari. Ino sezvo ndainge ndava nenguva yakati rebei kubva zvandainge ndakaendawo kuchechi, ndakangoti zvimwe kuda ndiMwari vari kuda kuti ndinge ndichitanga kunamata zvekare. Ipapo kana fodya ndainge ndava kutoita zvekuputawo fodya. Ndakazogamuchira rimwe pamphlet ndobva ndatanga kuverenga. Saka mukadzi weyo akazotanga kutaura neni akabva anditi do you love Jesus, ndikati hongu. Akanditi do you really love Jesus, ndikati hongu. Akabva achizonditi ainge achida kuti ndige ndichizoya kuchechi kwavo, akabva azotora mafoni numbers angu vakati mune musi weSunday vainge vachazonditumidzira location. So wiki rose rakangopera mukadzi uyauya achitaura neni ende aitondimutsa dzimwe nguva usiku nekudawo kwekuti chibasa chandinoshanda paplot pandinoshanda ibasa rinorwadza zviya zvekuti kana ndikangochaisa chete kungogeza kudya nekutovata. Saka aiwanzo kuzondimutsa kuma past 8 obva anditi mukati namata. Saka kubva zvandakangotanga ngomuka ndichinamata naye mukadzi uyauya ndakabva ndatanga kurota hope, madehenya evanhu, dzimwe nguva ndichirota zvimaskeleton zvichiuya kwandiri. Saka makuseni ega ainditi ndiudze hope dzose dzaunenge warota, ndobva ndamuudza paya. Saka nerimwe zuva akazoti vainge vari muarea imomo mandinoshanda vainge vaine mari yavainge vachida kundipa, because ivo vanotongo attracta vanhu kuchechi kwavo kuburikidza nemadonations. Vakabva vachizondipa mari, ndakafara because vakandipa 500 rands vakanditi mari iyoyo ndinge ndichizotenga chikafu. Then Sunday vakazoya vachizonditora vakandibvunza kuti kuma plot uko kwandinogara ndichishanda kunogara maZimbabweans mangani. Ndakavaudza kuti kunogara maZimbabweans akawanda chaizvo. Vakabva vanditi okay, haisi nyaya. Vainge vachida kuti maZimbabweans ose iwawo ndige ndichizofamba ndichiva invite kuchurch. So takaenda kuchurch kuya ndikaona kuti ichurch yevanhu vane mari, munoziva vanhu vane mari mukoma. So when I was there ndainge ndava kutofilawo at home. Then takazoti tapedza church ndopa ndakabva ndachizotorwa ndikazoendeswa kuna pastor vacho, but pastor ava ndeve muno muSouth African. Vakabva vataura neni vakabva vati vari kuda kunditsvakira basa, but ndinofanira kuti ndige ndichizovolunteer. Saka ndakabva ndachitanga kuita zvekuvolunteer ndichifamba ndichiudzawo mamwe maZimbabweans ekumaplots zvekare nekumalocation, ndongofamba nezvimapamphlet zviya. Saka chechi yacho iyo zvainoita kana uri muZimbabwean kana kuti muSouth African anotambura, zvavanoita ndizvozvo zvekuti vanokupa zvekudya mwedzi woga unopiwa chitikofu kuma 5
wopiwa ne 2 liters yemafuta, wopiwa necabbage, then vanobva vakupa nevhoros. Vanongoenda kunotenga mavhoros awa akawanda, vobva vachizokupa nevhoros. Umwe noumwe anopiwa nemari pamusoro. Unopiwa 300 depending nekuti unenge uine vana vakawanda sei. Kana usina vana unongopiwa 300, asi kana uine vana unotopiwa mari dzimwe nguva inokwanisa kusvika kuma 1000 kana kuti 1.2. Vanobatsira chaizvo. Saka iko zvinozvi mukoma, vanhu vandainvita kuchechi kwacho ikoko vanotozadza bhazi. So far mukoma kutori nemakombi 2 anouya each and every Sunday achiuya kuzotora vanhu kumaplots ikoko kwandinogara ndichishanda, zvekare nekulocation, because ndakainvita ndaingofamba ndichingoinvita maSouth African, maZimbabwean, chero munhu wega wega ndichingomuinvita chete. Saka nawo iripo ndiyoyo mukoma yekuti vanhu vose ava mushure mekunge ndavainvita kuchechi, nerimwe zuva ndakabva ndachizofonderwa ndikadzi ndike ndichipinda mutauni ndikati ko ndiri pabasa apa murungu wangu iye anopopota plus ane racism. Ndikabva ndati hangambobvumi kuti ange achinditendedza kuti ndike ndichienda kuchechi. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndingomuudza kuti hanzi naChrist ndinge ndichipinda mutauni. Ndakaenda kuya expecting kuti ndainge ndichazotonzi zibhabhuni dzokera kubasa, but ndakangosvika ndikanotaura nemurungu andinoshandira ndikamuudza kuti hanzi naChrist ndinofanira kuti ndinge ndichipinda mutauni. Akabva anditi okay. Akabva atondipa mari yekuti ndinge ndichikwira kombi. Kwava kukwira kombi ndikapinda mutauni, ndikabva ndachizoenda kumba kwapasta vacho vaya muSouth African. Ndasvika kuya vakabva ivo vazoti vainge vachida kubuda, asi painge paina high priest ainge achazouya kuzondiona. Pakauya umwe muNigerian ainge akapfeka zigemens iri rainge riri red, akabata tsvimbo ine muchinjikwa. Tsvimbo iyoyo ndakazonyatsokuitarisisa ndikaona kuti muchinjikwa uyu ndainge ndisina kana kumbogara. Ndakaona muchinjikwa wakaita saizvozvo nekuti muchinjikwa wacho wainge wakaita upside down, zvekuti makumbo aJesu wacho akaroverwa pamuchinjikwa ainge ari kumusoro, musoro uri pasi. Ndo magadzirirwo acho akaitwa tsvimbo yacho iyoyo. Akabva achizondinamatira ndokubva achizondibata padumbu pangu, mudumbu mangu mukabva matanga kupisa. Ndikabva ndanzi mission yangu yainge iri yekuti ndinge ndichidaidza vanhu kuchechi, vanhu vakawanda kwazvo. Ndobva ndachizopfuma. Ndava nenguva yakareba ndichingofamba ndichingoinvita vanhu kuchechi uku, but chandiinacho handina. Ndinongorota hope dzinotyisa. Ndinowanzokurota mhuri yeZimbabwe. Dzimwe nguva ndichifamba ndiine mhomho yevanhu vandinenge ndichitungamirira, asi ndichitungamirira mhomho iyi yevanhu, ini ndinenge ndiri bofu. Ndinenge ndichivatungamirira ndiri bofu kudaro, ivo vanenge vari kumashure kwangu vachingonditevera. Saka handizivewo kuti ndingabatsirikana sei. Iyi itori satanism yandakatojoina. Zvino vanhu vaya avo vakandijoinisa maNigerian vanenge vakadzokera kunyika kwavo, kana kuti maybe vakaenda kune imwe province. Pastor vaya vava kunditrita rough. Pane pamwe apo pavakatombondidaidza kumba kwavo, ndakati ndigere mushure mekunge vandisiya mudining mavo, ivo kwava kubuda nemhuri yavo. Vakandisiya kwenearly 2 hours. Ndakangogara ndakaona nyoka mukoma. Nyoka iyi ndakangoiona kumadziro apo pandainge ndichiona TV, ndokubva yanyangarika. Vakazouya mushure mekunge vagara kwenguva yakareba vasipo pamba pavo. Pavakasvika ndakabva ndatanga kuvaudza zvimwe zvandainge ndichisangana nazvo, hope dzandinosangana nadzo dzimwe dzinotyisa, uye zvekare nekungoti kana ndikabata mari iyoyo inongonyangarika. Vakabva vatanga kupopota. Mudzimai wavo akabva ati ari kushaya iPhone yake. Akabva atanga kuitsvaka iPhone yaiya. Apa ndainge ndisina kana chandainge ndambosara ndikaita. Ndainge ndakangogara pacouch ndakavamirira kuti vange vachiuya, sezvo mumba mavo mune kamera. Handina kana kumbogara ndakapindwa nemweya wekuti ndige ndichiba kunyange kungonoba nyangwe dringi chairo rekunwa. Ndakatotya ndikati vanokwanisa kunge vachindiona, but mukadzi uyu akatondiendesa kumapurisa akabva anditi ndamubira iPhone. Pavakaona kuti ndainge ndava kuda kusungwa, vakabva vati tichataurirana naye
kwava kudzoka neni kumba kwavo, kwava kundipa mari, vakabva vanditi usazoregedza kuramba uchiuya kuchechi, wazvinzwa here, ndokubva vachizondisiya. Saka I know kuti ndakajoiniswa zvinhu zvesatanism, vakandivimbisa mari. Now handizivi kuti ndoita sei, ndoramba ndichingoinvita vanhu kuchechi here kana kuti kwete. Dzimwe nguva ndinotofamba ndichitoenda kumalocations akasiyana-siyana ndichitoshandisa mari yangu, kunyange pandinenge ndisingadi ndinozongokaruka ndatoenda mutauni ndava kutoenda kune rimwe location ndichishandisa mari yangu sekunge ndinenge ndakatogarwa nechimwe chinhu chinenge chakandigara. Handizivi kuti imhepo yakaita sei inondigara. Saka vanhu vazhinji vari kuenda kuchechi kwacho ikoko, but vanhu vanotambura. Saka ivo kuenda kwavari kuita kuchechi inhau yekuti vanopiwa chikafu nemadonations. Then pano umwe muZimbabwean uyo wandakatomboinvita kuchechi. Saka vanhu ava vainge vachigara kumaprazi. Ndakaendako kumaprazi kuya ndokubva ndachizovaudza kuti kune kumwe kuchechi kwekuti vanokwanisa kuzotopota vachipiwa chikafu each and every month. Saka vanhu vaya vakati ivo vanokwanisa kungotanga kuendako kuchechi kwacho mushure mekunge vapiwa chikafu. Ndakabva ndachizoenda kumaorganizer ndikabva ndazovaudza kuti kuprazi rekwakati kunzvimbo kwakati kune maZimbabweans ariko akawanda chaizvo, vari kuti vanoda kuuya kuchechi asi vanoda kutanga vapiwa madonations. Vakabva vati haisi problem. Saka ndakazotofonerwa nevamwe vandainge ndatora mafoni numbers avo, vakabva vati mukuru makapenga, nekuti kunoku tazotounzirwa zvokudya. Hanzi kwatouya chibhaki chakazadza 12.5 makabheji, mavhorosi. Hanzi tapiwa zvinhu zvakawanda. Saka neSunday tosangana kuchechi. Vanhu vaya vakazotouya kuchechi, asi ivo vekumaprazi vanowanzo kungouya kuma-month end chete vachingoda chikafu chete. Uye zvekare pane umwe muchinda wandainge ndichitaurirana naye, mufesi uyu kana mafiro akazoita mwana wake. Handine suspect because musi waakauya kuchechi ndakaona mai mufundisi vakabata mwana uyu vainge vakamubata vachimukisa-kisa. Vakazondibvunza zita rake mwana uya. Ndikabva ndati ndainge ndisingarizivi. Vakanditi bvunza vabereki vake. Ndakabva ndachizobvunza mufesi uya ndikati ko mwana anonzani, ndokubva ndachizoudza mai mufundisi, but vakanditi handaifanira kuti ndige ndichiudza kana ani zvake, kuti vainge vandituma kuti ndige ndichibvunza kapo yaiya kuti mwana wavo anonzi ani. So I know kuti ndiri kushandisiwa. Chechi iyi mukoma yakangozara nevarombo chete, kuti titi mari dzacho dzavanozoshandisa pamadonation vanodziwana kupi, hakuna anoziva. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvingori pachena kuti pane zvamakajoiniswa. Hanzi ndakajoiniswa satanism, ndikavimbiswa mari ndichinzi unofanira kuti ngochiinvita vanhu kuchechi. Ende kuchechi kwacho ikoko vanhu vanoendako because vanenge vachida kupiwa hupfu, mafuta, cabbage, hanzi nemavhorosi. Zvakangoma hazvo veduwe, kutengesa mweya wako nekuda kwevhorosi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai somu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu ruregerero. Asi ndikuda kungobatsira vamwe vanhu kunzouko vasinganzwisisi kuti koseiko mukore uno vanhu vazhinji vanoita zvekubatsira vasingakwanise kungobatsira munhu mahara. Mukoma zvinoti netsei kungonzi unzi wangobatsira munhu mahara. Unotofanira kutoti unge uchitopiwa mari, nekuti kubatsira kwaunenge uchitoita munhu iyeye unenge utori nezvaunenge uchitoshandisa, mhepo dzimwe dzaunenge uchitoshandisa. Mhepo idzodzo hadzisi mhepo dzekuti dzinongouya kwauri mahara. Imhepo dzekutoti unenge wakatoenda ukatonozikumbirira kana kuti ukatoenda ukatonodzipiwa. Vamwe ndo vanodzipiwa mahara mhepo idzi, but isu vamwe takaita dzekutengera. Iniwo mukoma, even though ndiri munhukadzi, but ndakatoitawo zvekutonotengera mweya wemunhu akafa ndikatoendeswa paguva rake. Saka munhu uyu wandinoshandisawo ainge ambori n'anga, aiva n'anga.
then ndokubva achizoshayika, ndikabva ndachizoendeswawo paguva rake. Ndakaendeswa paguva rake ndikanoradzikwa paguva rake, ndakatarisa pasi ndichikumbirira ndichiti mweya wake unge uchizouya pandiri. So mukomanashi ndinoshandisa mhepo yemufi. Kune avo vanenge vachida kuziva zvakawanda, vanenge vachida kubatsirwa neni, inini matare angu ndinotangira pa$950 US, kungoti ndinge ndichingokuvheneka chete i950. Then kana paine zvimwe zvaunenge uchizoda, tinenge tozongoonawo kuti tozvifambisa sei. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndanga ndichida kungobatsirawo vamwe vanhu vaya vandinonzwa vachiti vanoda kubatsirwa but vanenge vasina mari. Iwe unogobatsirwa naniko usina mari? Kana usina mari, ifaka gara nenhamo yako, because isuwo patakaenda tichinosimbiswa, dai tainge tisina mari tingadai tisina kubatsirwa. Munofungidzira kuti pakabuda mari shoma here pano pekuti unoenda unonzi rara pamusoro peguva remunhu aizivikanwa nenharaunda yose, munhu aitonzi ing'anga yemadzimambo? Ndoenda ndonoradzikwa ipapo kuti ndinge ndichiuya kuzobatsira iwewe mahara? No, the world does not work like that. Ndingangoti zvakangofanana nemunhu anotarisira kuenda paATM, mukadhi make musina mari, obva ati ndikuda kuti ATM inge ichindibuditsira mari, kana ndazwana mari ndozodzosera mari iyoyo muATM. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vanhu vanofanira kuti vange vachidzidziswa reality. Kana uchitambudzika uine matambudziko ako auinawo, tanga washanda, shanda ka zvimwe kuda kana kwegore rose uchiunganidza mari, wozotsvaka vanhu vanokubatsira, dzimwe n'anga nemamwe maprofita, vanhu vekuti vanenge vachingonzwawo nyadzi dzekuudza vanhu chokwadi, asi ini nyadzi handina. Matare angu ndinobhadharisa $950 going upwards. Kutaura nemunhu pafoni ndinobhadharisa $50 US, kungotaura newe paWhatsApp. Pacall zvekare ndinobhadharisa whether unenge uri kumhiri kwemakungwa kana kuti muHarare kana muZimbabwe. Maprices angu ndiwawo. Vanoda kutaura neni pafoni, kungotaura paWhatsApp tisati tapinda mumatare, $50 US kupinda mumatare, unotanga wabhadhara $950. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzimai avo. Hanzi ndinoshandisa mweya wemufi. Munhu yeye wandinoshandisa mweya wake ainge ambori n'anga, saka ndakaenda ndikanorara pamusoro peguva rake apo pandakanosimbisiwa. Handibatsire vanhu mahara, kungotaura neni paWhatsApp, it is $50 US. Zvakangooma hazvo vedu we.